Zanzi pane mazita ewana abuda ipopo. Alright, pane mazita abuda apa, but izvozvi zvimanje ndiri kure nenhingirikini yacho. Mazita acho munaziva ataurwa ipapo? Zanzi pana John na Jessica. Saka ini ndini John wacho, Jessica ariko futi. Thank you very much mwana mudhara. Saka hanzi baba wangu ari musoja? Exactly. Baba wakashayika January. Wakashayika muna January? Munoziva kuti ndarota nhasi ndakarara. Ndiri kuvaudza nhasi kuseni ndiri kuti handifungi kuti tonderai tichamona ari mupenyu nokuti ndarota hanzi akashayika. Shame. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Hello guys, kuri sei kumatima nenyika kwese kwamuri chirongwa chedu. Mwana anoda kuziva dzinza rake chiri kupfuurira mberi. Ndaposta inini nyaya yamai vari kutsvaga baba wavo vanonzi Tonderai Ndawa. Saka pane munhu andibata, ndoda kuti ndinzwe kuti mazita acho akafanana here kana kuti akasiyana. Pane andibata achiti ndiri mwana wacho. Saka thank you very much muri Zimbabwe nekufambisa information. Ndo zvatinenge tichishuwira izvozvo kuti information yedu ngaifambe. Mukaona tikaposta video yemunhu ari kutsvaga hama yake, tibatsireiwo. Tinokutendai muri Zimbabwe, rambai makadaro. Regai ndinzwe panapa kuti mazita edu anondofanana here. Dai Mwari akatitungamirira ipapa zvakaita saizvo. The subscriber you have dialed is on another call. Shit. Please hold for a connection. All right. Hello? Yes, akoma zviri sei? Mushe. All right. Ndimi mafona paya muchiti mati anonzi Tonderai yani baba wenyu? Dawa. Dawa, nditonderai Dawa. All right. Saka panapa meno parundoita confusion. Amai avo vari kuti hanzi ndiri kutsvaga munhu anonzi Tonderai Ndawa. Ameno kuti pamwe vanogona kunge vakashaisha zita here kana kuti zvakamira sei ipapo? Vanogona vakashaisha senemu. But pane vana vakanyorwa ipapo vanonzani? Vana vakanyorwa pamazita avo? Zanzi pane mazita evana abuda ipapo. Alright, pane mazita abuda apa, but izvozvi zvimanje ndiri kure nenhingirikini yacho. Mazita acho munaziva ataurwa ipapo? Zanzi pana John na Jessica. Saka ini ndini John wacho, Jessica ariko futi. Thank you very much mwana mudhara. Saka hanzi baba wangu ari musoja? Exactly. Tinotenda Mwari. Thank you very much. Saka amai vari kuti ivo kune umwe I think hanzvadzi yenyu. Saka hanzi baba wakangoenda. Baba wachiriko here? Baba wakashayika January. Wakashayika muna January? Aiwa, hazvina mhosva mwana mudhara. Thank you very much. Saka chakakosha ndechengoti mwana azive dzinza rake, zvinenge zvakakosha. Saka zvandava kuita pa ndichaita kuti muri pa WhatsApp. For now handisi pa WhatsApp. Alright. Anyway, hazvina chakaipa. Awa madza wacho manje wari kuSouth Africa. Saka zvandichaita ipapa regai tione kuti tinokwanisa kukonektana navo sei. Alright. Then moita communication, mobatsirana, moonawo hanzvadzi yenyu zvinhu zvofamba zvakanaka. Iye ndiye ari kuSouth Africa? Mai wacho wari kuSouth Africa. Hanzi amai wemwana uyu wakashayika. Saka wasara wandi munin'ina wa amai wacho ndo wari kugara nemwana uyu. Alright. Handimapaona? Saka nhoroondo yavo vari kutaurawo kuti pavari kufamba vari kungonzwawo kuti mwana uyu akaenda kudzinza rake zvinhu zvinofamba zvakanaka, ngaazivewo dzinza rake. Ndofunga panenge painewo mamwe matambudziko anenge achingoitika munozviziva zveupenyu. Saka ndinotenda kuti kana achinge auyawo munongomugamuchirawo. Imimi muri wangani mumba menyu?
Toto tiri 3. Muri 3. Pane mukomana umwe ari South Africa. Ati kuno ku Bulawayo tiri 2. Ku Bulawayo muri 2. Alright, aiwa ndinotenda mwana wa mudhara. Saka mukuru ndiani apa? Mukuru aripi? Ndimi mukuru. Ndini first boy. Aiwa ndinotenda. Kana achinga auyawo mwana munongomugamuchirawo muchingofonerana muchingoonanawo kuti mwana aziwe ko kumushande kupi? Kwarusape. Alright. Saka regai ndimboite kuti mumbobatane nawo munzwe kuti nhoroondo yacho yakamira sei, munokwanisa kuwirirana here, ndizvo here zvakamira sei? Alright, ndinotenda mwana wa mudhara. Thank you very much Mazvita. Alright. Okay. Right. Ndo mamirira akaita nyaya yacho. Tinotenda muri Zimbabwe, rambai muchifambisa information iyoyo kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ndiri kutaura kuti chirongwa chino ichi chichabatsira vanhu vakawanda. Wamwe wasina hama dzavo wachasangana nadzo. Thank you very much. Dai vanhu ava munamato wangu ndekuti dai wakakomunicate, wakataurirana zvakanaka, wakanzwisisana kutoti ndizvo boys ava mai avo wengu achiti mwana uyu anobva ku, regai nitarise nhamba dzavo panapa ndibva ndatovafonera tinzwe kuti vanodaira here. Okay, vari panapa ava manaka. Hey, on the road bus. Shit. Yes. Okay. Anzo tamka sei. Ndamuka mama muka sei. Ndamuka hangu. So makati baba we mwana uyo wanonzani? Tondai ndawa. Okay, pamazita makataura ewana waya makati pana nani? Wakaenda na baba wacho? Pana John Ndawa na Jessica Ndawa. Okay. Saka so panda posta video yedu makuseni, nasi ndaiposta makuseni, pane munhu andifonera. Achiti anzi ndi baba wangu. Iye akati ndiani, mukomana here kana kuti musikana? Mukomana, anzi mazita ndiye mwana wacho, pane mazita 2 amataura apo, ndo mazita acho, but iye manje achitaura ari kuti senemu yake yakandoti siyane imbichana, otherwise pamwe munogona kunge muri kushaisha senemu. Hanzi anonzi senemu ndi dawa. Ndizvozvo handi kudaidza munoziva kuti takakurira kumandebele uko, saka shona tinoitaura hedu nokuti tiri mashona asi hatinyasoigona zvakanaka. Ndizvozvo. Saka inini mataurira aita ndinodaira kuti anofanira kunge ari iye, but iye ari kuti hanzi baba wakashaika, ndofunga next year, the last year can sorry. Munoziva kuti ndarota nhasi ndakarara. Ndiri kuvaudza nhasi kuseni, ndiri kuti handifungi kuti Tonderai tichamona ari mupenyu nokuti ndarota hanzi akashaika. Shame. Ndo mataurira aita mukomana ye, but dai nga ari pa WhatsApp manje dai ndatokuisai pako pamwe chete tataura tese, but ari kuti hasi pa WhatsApp, saka ndashaya kuziva kuti ndingakukonekta isei kuti munge muchitaura pamwe chete, tiri pamwe chete. Saka iye ari kugara kupi? Hanzi ari kugara ku Bulawayo. Ndiko kwavaigara chaizvo. Saka uyo musikana uyo hanzi Jessica, anonzi Jessica uyo hanzi atoriko, mazita 2 amatotaura iye ndiye mukomana wacho andifonera, then uyo musikana uyo anonzi Jessica uyo hanzi ariko futi. Hakuna here kuti anokumbira WhatsApp then totaura panhamba iyoyo pa WhatsApp? I think zvinenge zvakakosha, ndo zvandamuudza ndikati achibatai makadaro then nditange ndataura nemi toona kuti communication yacho mungakwanise kucommunicate sei kuti mubatane. Eh. Tinotenda Mwari mama. Taura itinzwe.
Tinotenda hanzvadzi, hei tinotenda maita basa hombe, saka tizive kuti ipapo tinogona sei kuti tiwane hama dzacho, nokuti handi pane mukomana tinofanira kuwana hama dzacho. Kana muchinge matongomubata iyeyeye zvinhu zvese zvatoo mupipeline, zvinhu zvinenge zvakutofamba zvakanaka, makutokwanisa kukomunicata, akukuratidzai kune dzinza, akukuratidzai kune hama dzacho, iye wacho itori hanzvadzi yake futi ka. Saka hapana chichanetsa kana tichinge tangobata mukomana iyeye akutokuratidzai kwese kune hama dzacho kumusha, everything zvese akutokufambisirai nyaya, akutofamba mugwara rakanaka. Handizvozvo chaizvo, nokuti ivo vanomuziva, sisi wangu vanomuziva zvakanaka. Handiti ka? Vana vacho vanomuziva, vaimuziva. Vana vacho vaimuziva handiti? Hanzi akashaya rini last year? Anenge ati last year kana ndisiri kushaisha. Zvakaoma. Zvakaoma mama, ndo zvazvinoita, but tinotenda Mwari kuti mwana akangoziva dzinza rake zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ai, tinotenda hanzvadzi, saka taurai naye momubvunza kuti toita sei kuti tigone kubatana naye inini nemi naye pafoni. Alright. Manje kufona ikoko manje asi denga ne WhatsApp kose zvataita apa ka taigona kumujoinidza pako apa, but iye manje haana WhatsApp manje. Ndiyo problem yacho. Regai ndombobvunza ndibvunze pane andina mukuru wangu aka-expire, saka ndiri kushandisa Standard Bank. Ndibvunze mwana wasisi, iye ndiye anoshandisa mukuru. Kana ichigona pamukuru pake pane mari, kana pasina mari ndomisira mari, then okutumirai kuti mugone kufonera mobatana naJohn. Alright, tofona direct. Mofona direct, mubatane naye momuudza kuti tokumbira kuti atsvage munhu neWhatsApp wokumbira hake kushandisa foni yake. Aiwa, inini kumufonera kunoku ndokwanisa kumufonera, but kuti inini ndizofone ikoko kuSouth Africa direct kunoku makoze kuti ndimufonere kunoku ndinawo, saka ndogona kumufonera ndichimuudza kuti ngaatsvage munhu neWhatsApp, then toita communication yacho, tombotaura toona kuti zvakamira sei. Tokumbira kuti muzame nzira iyoyo, then tozokommunicata neWhatsApp kana awana WhatsApp. Alright mama, aiwa tinotenda zvikuru, maita basa. Zvakanaka hanzvadzi, ndinotenda, Mwari akuchengetei. Amen. Aiwa tinotenda, dai zvabuda sekudaro ndoshuviro yedu yatinenge tichishuvirawo kuti munhu anenge auya neproblemu yake ngaibatsirikewo. Shuwa ndizvozvo. Daiwa tinotenda mama, mazvita ndinotaura nemi gare gare. Zvakanaka. Alright. Okay. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe, ndofunga mangozvinzwira, saka regai tizame tione kuti panobatana sei. Okay, alright. Pakashata. Halo mwana wamai, zviri sei? Mushe pachi pamwe. Ndenge ndiri kundataura nawo kawengu ari kuti amukwanisi here, hapana here kana munhu ane WhatsApp yekuti tikwanise kuita komu munzwanane muzame kutaura nawo. Ndogona kutsvaga. Warikuda is for now. Kana munogona ngondipa maminutes acho mimi kuti kusvika nguwai. Ndoda kwenda kubasa. Okay. Zamani ndochaisa kuma 4. Munochaisa kuma 4? Alright. Hazvina mhosva. Imi chiitai kuti kuma 4 kwacho muchinge mapedza, then kana muchinge mawana WhatsApp mondibata ndokuisai pako mutaura nawo tonzwa kuti munonzwanana here.
Alright. Alright, pakanaka. Alright, iripo saka ndichakuye uchidzai kuma 4 kwacho. Kuma past 4. Alright, iripo baba maita basa. Alright, thank you. Okay. Muri Zimbabwe mwana anoda kuziva dzinza rake, ndo chirongwa chatiri kufamba nacho. Saka ishuwiro yedu kuti munhu wese tinombozamawo, ndofunga muri kuona tiri kuzama. Zvikafamba zvakanaka mwana apa atoziva dzinza rake. Akutoenda kudzinza rake ipapo hapana chitsotsi. Ndimi wanhu wacho, ndimi muri kufambisa soko, ndimi muri kuita kuti zvinhu zvidaro. Inini ndinoita sekunge ndiri kutungamira but handishandi ndega guys. Ndo saka ndichigara ndichikuudzai kuti handisi kushanda ndega pachirongwa chino ichi. Ava vanhu vari kure, mai wacho vari kuSouth Africa, mwana ari kuSouth Africa, uyo ari kuBulawayo. Saka pane dzimwe nzvimbo dzatisingakwanisi kutravera kuti tinge tichisvika ikoko, but shwiro yedu ndeyekuti wanokwanisa kuuya paground guys. Uyai paground tikurukure nyaya idzi, tinzwe nhoroondo dzenyu kuti makaparadzana sei nehama dzenyu. Thank you very much. Ndinokutendai, rambai muinesu mazvita. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora.